kuitira hapana munhu akaona zvinhu zviri kuitika mama. Nyaya yakaitika ndeyekuti mukadzi wakanonoka kusvika mumusha mukadzi wakanonoka kusvika mumusha anonoka kusvika mumusha ndobva abvunzwa kunzi sei wanonoka kusvika nguva inoyi. Mukadzi ndokuchitaurira mhuri yemumusha kuti ndanonoka ndichiita bonde naDhaniel Matongo. Mukadzi akataura zvinhu. Mukadzi akasunga ndiro right Murora. Okay, talent. Izvoro zvotaura zvoizwa. Inini MUTASA ndiri kunyepera kuti achikwa pamwe kudarirema. Nditaura sabhuku makabvira ndezvekunyika. Ini anobvira ndambosvipirwa ndiri mumusha wekwakuru. Ende anobvira ndambogarwa dare nevanhu vekwakofi yemurume uyu. Handidi kunyika. Ndiri kutanga kuzwa kuti wandisabhuku makabvira. Haive kundakagarwa dare remurume uyu mukati memusha wangu. Handidi kunyepa. Anobvira ndamboita bonde nemurume uyu. Kana kubvira ndambosvipirwa naye. Hamuna kumboirwa bota mumakuwa. Handinyepi, handina. Ndiri kukumbirawo mambo mubvunze munhu wekuti kuchechi yakasunungurwa chitadzo chipi kwaMarangi. Kuti sakereke iri mutemo wepostori unoti kunyangwe munhu ukaita nyaya yawaita kana unera mwana nemaoko kana kuita sei kana kuenda kuchipatara kana kuita sei unosunungurwa. Ndakareurira nyaya yekuti ndaenda kuchipatara mwana wangu anga agoka ruoko. Ndakaenda kuchipatara ndikaenda kosunungurwa nyaya iyoyo kuchipatara yeupomba ndizivi. kuchechi right. Ini pandakabva kumba kwapa handisi saka makazwa ndakaenda kuna sakereke. Sakereke wacho uri sakereke akati kana zvanetsa munozondidaidza. Saka uye naye sakereke because nyaya iripo ndeyekuti hatikwanisi kuti tiri laiwo zvamunotaura zvamakazwa mamusipo yese. Kana sakereke ari kuti uyo akareurura zvaari kutaura zveupomo muchechi, sakereke ndiyo chataura. Asi chandoziva ini bumbiro remutemo rechechi weJohani Marangi haibvumiri iyo iyi. This is confidential information. Yes. Munhu ariurira kokusheya kuti ati zvakati kokuti munhu akureurira kudare kokuya kosheya public kuti nhasi ndikareurira zvakati kuchechi. Lazima kuona chikumbwa chachonesa chinonobata mukoma wera. Pamwe maini inoonekwa chipomba zveshoba twakapomba ine nemurume unoku. Ini kuti ndisvike pakuzounza nyaya yemudare muno atezvara wemukadzi uyu ndo wakauya pamusha pangu vachitaura kuti ndo zvakaitika. Audio tinayo panapa kana zvichibvumirwa kutaura. It's not about audio kana tichii. Mudare muno mutoda munhu akaona awanhu vachidyana bota mumakuwa. Then kana vanhu vavapota kuti iwe ndakakuona then nyaya yavhurika. But ino kana tikurilai pamunhu ndakataurirwa tida kavanhu vacho wese waraputi tezvara wacho apa kwekuchechi wacho apa andikanyamboya bota aripo uyu akahwirwa bota wacho aripo andizvo then nyaya yedu yadii munhu wese apo tobva tachoto pane zvatikuenda boti ukasaka tikuwestera time asi chakaitika pasina chakaitika ende awanokwanisa kwatiwestera time iyo chakaitika chiripo mambo. Yes. Musi wauya vanhu ava kuno vachisvika pasabhuku ndandiri kukumbirawo sabhuku ndorikanda wapewo umbo hwezvakataurwa. Bambo asi pakauya nyaya ichiripo wakati iwanhu vakauya kumba kwedu vari vatatu atezvavo hapana zvinezvi ndikazokuona ndikati vanhu vasvika here mukati mungu vanhu vasvika vakataurwa nemukadzi naatezvo. Ewa sababu makabva bepi sababu makabva ngepi ndidambudziko rekuti nyaya dzenyu munoda kupa munhu sabhuku izvo anoita machikati zvekuti anouya achida kupawo nyaya dzake inyaya dzake ine ndipo panyaya dzake ini basa rangu ndiri kunyora iye ari kuti nyaya yakauya ichinyoreswa pane zvinotaurwa iye ari kuti pane zvakataurirwa nyaya ichinyorwa iripo
hanzi akatawana tezvara nemukadzi Can't remember. kana pasina mana kana kuti kuneti 1 tonotsvaka manzwi akataura sabhuku wakutondirambira vakanditaurira manzwi ivi sabhuku akakutaura kuti hanzi ataurwa kuti chii sabhuku akanditaura endi zvaakataura zvinhu chaizvo akanditaura kuti vanhu wakatanga kudana namusiwa aitwa mabiko amp pamurara wakauya kuno vanhu ava vachibvunzurudzwa kuti zvakafamba sei kuti muzodanana wakatotaura endi ndo zvakaitikwawo zvechokwadi zvavakanditaurira umbova ndiri kutaurawo ndinokwanisa kana kuti tiutsvagurudzi kuti manzwi haana kutaurika iri pafoni indiri kwahonde wari kunoko aitaura pafoni ndiani ndini ndakataura nasabhuku rurikanda sabhuku wachiti chii wachiti wanhu wako weya wasvika kusvika kwawaita uyu ari kunzi zveshuwa ndo zvaakaita izwaizvo baba sumukai because zvabudutaka zvamakuita kaita makuchizoita kuti tiite step further zvatatisika ndizvo zvechaizvo taura chokwadi iwewe nemukadzi umaidana naye ndozidanyira matongoro iwe matongoro nemukadzi umaidana naye sekuru handidanani naye handidanani naye ba handitozii ngezvake saka uzuzozivewo usvike pekuti vanoti wasvike pekuti wakaoneka mumakuwa wakarara naye zvakabvepi right changamire maita zvakanaka mandipa nguva yekuti nditaure baba vanesutu avasabhuku ini ndiri chairman wemusangano aba ava ndivo sabhuku saka dzinozi tishande tese saka mukushandidzana baba ava manja wanoda iso iyo zvidzo watoyana nachairman wetriple c vanotamba saka chienda henyu munouya natezvara naambuya mechiwatataura kuti kuwada waya mupiwa next court date no politics handi ngadziedza handi ngatisangana wandeyo takambata moko Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,